Mai Chilimba. Chale. Chale. Ah, ah, ndini Mai Chilimba masikara sei? Ko muri right here? Ah, ah. Nhai Mai Chilimba fese imva madaro ko tiri kutukana here nhai vedu wee? Tiri kutukana here nhai Mai Chilimba fese imva madaro nhai vedu wee nhai vedu wee. Otherwise muri sei pari sei pamba? Tiri right. Ah, alright. Ndiri kutsvagawo Chale naSparo. Varipo. Vaita sei? Ah, wiki rese rakapera vachizotora airtime yemadhola dhola. Saka vakati kana vasina kuunza mari yacho, ndinogona kuuya hangu kuzobvunza inini. Kubvunza inini? Ah. Kubvunza inini nezve airtime yavatora? Eh, vakati kana vasina kuunza. Kuti ndiita sei? Aiwa kainzwa izvi munzwe kamai Chirimba ah, Ndiri kubvunza kuti kuti ndiita sei inini kuti ndiita sei? Kubvunza ka then inini ndakuudza inyaya yangu handiti muchindipa kamari yangu $7. Uri kuti chii kwemukadzi iwe? Asi hamusi zvandiri kutaura. Inini ndibhadharire vana Chale na na na, na Sparrow muningirikini. Ayewa, havana eh. kuti kubhadhara. Eh. Vakati kana vakasaunza mari ndinogona kusununguka zvangu ndouya pamba panapa ndonoka ndikakuona imimi ndotaura nyaya yangu mondipa mari yangu ndozvavakati ndokupa mari yako ndini ndakashandisa airtime here chala anosenza spara anoshanda here ah, aiwa kaungape vanhu vasingashande maairtime uchiti vagobhadhara nei kwendingazviziva here ini zvekuti vana venyu havashande kana kuti vana venyu vanoshanda ini chanongoza ndicho ndotengesa airtime zvekupa munhu chikwereti ungakweretesa kabhizinesi kako kenzara nzara ikako ndokokweretesa vana vangu Mai Machirimba muri kuda kundiitira miyedzo here zvakare imi? Ko ndatadza. Iwe ndiwe toita miyedzo get out. Ah ini ndipei kani mari yangu mai Handikupe mari handikupe mari. Manje so zvamuri kuita izvi ka izvi ndopandinoraramawo napo nevana Get out. Au au hauna strategy yebusiness. Asi manje ka. Business re airtime rauno raunokweretesa. Ndozvinoratidza kuti Felix na Billiard yako yaidonha. Ah chiragadzai ubva mandibata. Ndakagara ndakuudzai. Izvozvo izvozvo tactic yekuti munonditora. Get out. Regai ndiende. Get out. Asi musandirove, musandibate. Nonsense. Unokweretesa business re-airtime wozosara nechi. Wozosara nechi. Wakaura zvavharana. Haufi wakaiwana mari iyo. Oh. Iwe Chale. Iwe uri kuita basa rekupota kuramba uchitora airtime kumuroyi uyu. Airtime kati tichavapa kamari yavo. Muchavapa mari yavo kuita sei? Kuti yeye kana mukange tisina kubhadhara munozouya mopiwa naamai. Ah, ivo vanazvo Nesiparo ndizvo. Vane dzungu amai vacho. Airtime yacho haishande inogara yakaenda kuvoice mail. Ukangofona yapera. Ukangofona yapera. Achiti mbovape mari yavo izvi. Ah. Muvapireyi. Handivanga achikushungurudzai. Achivape mari yavo izvi. Musavape. Eh, Musakwerete futi zvinhu zvemuroyi munondiroyedza panapa. Kwani kusiri kutombokwete vanotopenga amai vacho vanotopenga vaenda. Hanzi chii? Mukauya futi pano vanangu vachakupengera. Tichakupei zvavharana. Tikupei mari. Yes, yes. Vape mari yavo.